Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndakazoroorwawo hangu, asi nyaya iyi yandikuda kukuudzai yakaitika apo pandainge ndichiri ne22 years. Ndakatanga kufambidzana nevamwe minister, it is a long story kuti takatanga kufambidzana zvaita sei. To cut the long story short, vakauyawo kumaruzevha ekwedu vakandiona vakabva vachizotuma vanhu vavainge vainavo. Ndakazongonzwa zvava kunzi uri kudiwa naminister. Vakatoita zvekutonyora mafoni numbers pachipepa sezvo ndainge ndisina kana foni. Mukoma ndakagara kwenguva refu ndikazosangana neumwe murume kumashops akazondipa foni yainge itori nesim card nechekare. Ndikatotanga kutokomunicata navo tikatotanga kutofambidzana. Saka nerimwe zuva mukoma, ndikuda kukuudzai zvakazoitika because ndo vakazoita kuti ndinge ndichizobva kumusha ndikauya ndikatanga kugarawo muHarare. Ndainge nditori neimba yangu yandainge ndichitolojerwa, but dzainge dzingori 2 rooms kutori kumasuburbs. Vakandiudza havo kuti vainge vasingakwanisi kuva neni like each and every day. Vakati pose pavanenge vachizogona vanenge vachiuya kuzondiona kana dziri nhau dzechikafu ndaisambotambura, kana vabereki vangu kumusha vakatanga kutoraramawo upenyu hwainge hwakanaka vachitotumidzirwa magroceries. Minister vacho vaingoita zvekungotuma vanhu vavo avo vavainge vachishanda navo votoenda nemagroceries kumusha. Saka pane rimwe zuva iro ravakazonditora vakati vainge vachida kuenda neni kuhotel. Vakauya vakanditora, ndainge ndatogadzirira, vakanditi upfeke kadhina dress kakanaka. Ndakaselekta pane mamwe avo avainge vakanditengera because vaiwanzo kunditengera madress 3 kana kuti 4 at the same time. Apa ndainge ndisingafambi ndichingoswera ndakazvivharira hangu mumba. Takazoenda kuhotel, tikadya. After tadya tikazoenda kuroom kwedu. Mukoma takati tichinopinda muroom, ndakaona kuti mainge muine mwana ainge akaita musope. Mwana uyu I think kuti ainge ari kuma 3 years, ari mukomana. Vakabva vachizonditi ndaisafanira kuti ndinge ndichivhunduka nekuti vainge vachida kuti tinge tichizorara naye mwana iyeye. Ipapo ndo pandakatanga kunzwa dzungu ndichita sekunge munhu ari kuda kubatwa nenyongo. Vakatanga kundibata-bata vakarara neni, but I swear to you mukoma kuti pane pamwe pandaita ndichipepuka ndichinzwa sekunge ndikuda kurutsa, ndaimuona mwana uya ari pamusoro pangu, ivo vakabata chiuno chake vachiita kuti ange achizorara neni. Ndakazomuka mangwana acho makuseni. Pandakamuka ndikavaona vainge vakasungira zvuma muchiuno zvekare nemicheka yered vachiita sekunge n'anga. Vainge vakapfugama vachisvuta bute ravo. Ndakangoramba hangu ndakanyarara. Later on ndo pavakazondiudza kuti kune kwavainge vachida kuenda kunze kwenyika. Vakanditi uchagara pano kusvika wava kunzwa right. Ndakazogarapo pahotel paya kwemazuva awo anokwana kuita 5. Ndo pandakabva ndachizodzokera kumba kwandainge ndichigara. Vakandiendesa kuchikoro minister ivavo. Mukoma ndo zvakaitika panguva yacho. Handina hangu zvakashata zvimwe zvandakambosangana hangu nazvo. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa shuwa vakarariswa nemwana hanzi anechi 3 years. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Baba vangu pavakashayika muri mugore ra2018 vakandiudza kuti pakati pemunda wavo wefodya pane chigaba icho chiripo. Vakanditi
kana ndafa mwanangu unofanira kuti unge uchizomirira. Vainge vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichimirira kwemakore awo anokwana kuita 8. Baba vangu vakashayika, mainge muri muna August mukoma. Ndakamirira kuti August weiro rino gore kana asvika ndoenda kumusha. Saka zuva iro rakafa baba vangu ndinofanira kuti ndinge ndichiverenga zvekare mamwe mazuva 3 ndobva ndachizoenda ndonofukunura. Ndozvavakandiudza. Baba vakatondiudza kuti nhasi kamwana wangu ndiri kufa, mushure mekunge vati vainge vachida kutaura neni ndiri ndega. Vakatondiudza nenguva dzavo. I think ndo zvakanakira urombwa mukoma, because baba vangu vaitoziva kuti vachafa nguvai musi wacho iwoyo. Zvechokwadi baba vakafa, vakanditi mwanangu, mushure mekunge ndafa unozotanga kuverenga mazuva 3 kubva apo pamuchazondiradzika. Zuva ramuchandiradzika ndo paunotanga kuti 1 2 3 kana woverenga madates ako after makore anokwana iwo kuita 8 kana akwana, then wobva wachizoverenga kuti 3 days, then zuva rechi number 3 usiku 12 dzisati dzakwana unomira pakati pemunda wobva wataura neni. Ndichauya ndokuratidza pacho ipapo apo pandakacherera chigaba chacho ichocho chine mushonga wakaita kuti ndinge ndichizoita zvipfuwo zvose izvo zvandiinazvo. Kana ukasaita saizvozvo zvichaparara mwanangu. Baba vangu vakandipa bracelet iro ravakanditi ndiro randinofanira kuti ndinge ndichizopfeka zuva iro pandinozoenda ndichinofukunura chigaba ichocho. Icho chigaba chacho vanoti vakachipiwa neimwe n'anga yekuMalawi. Murume iye anonzi ainge achishanda pane rimwe prazi ende ainge ari murapi mukuru uye zvekare achirombesa vanhu. Ndiyowo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kwandinobva mukoma handingati tiri vanhu vakapfuma as such, but hakuna ane musha wekuti vana vanorara nenzara. Kunyangwe ndikamboenda kana kuSouth Africa ndinenge ndichingoona kuti zvose zvinenge zvakaringana. Ndinenge ndichingorarama upenyu huya hunenge hungori right. Kana mukaposta mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi kwedu kwandinobva hakuna munhu anoti isu tinorara nenzara. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavhika chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakaromba. Saka pano umwe musikana uyo wandiri kuda kuti ndinge ndichizodanana naye, but mazuva adarika awo ndakarota amai vangu. Mama vakati kwandiri, kusvika riniko nhai mwanangu uchishungurudza vana vevamwe vanhu. Saka mama pandakavarota ipapo ndakaona kuti kumashure kwavo kwainge kwakamira umwe murume uyu achiratidza kuti iye anenge sekuru vemusikana uyu wandiri kufambidzana naye, wandakasangana naye kuFacebook. Uye zvekare ndanga ndichitarisira kuti ndinge ndichizomushandisa pamhiko dzangu sezvo ndakaromba mukoma. Pandakaromba mainge muri mugore ra2022. Ndikaudzwa kuti pagore ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichirara kana nevasikana vanokwana ivo kuita 12-13, but handifanira kuti ndinge ndichidarikidza nhamba yenhamba 13. Saka pari zvino ndatova nevamwe vandarara navo kubva gore richitanga, vandiri kungoshandisa pabonde ndichirara navo uye zvekare ndichivashandisa mumhiko dzangu. Saka uyu ndiye wandanga ndakatarisira kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizomushandisa pamhiko. Ndakangosanganawo naye paFacebook ndikamufarira, ndikati uyu ndikuda kumushandisa pamhiko. Ndikataura naye. Unongovaziva kuti vasikana vemazuva ano ivo vanofarira mari. Kungotaura naye akabva anditi kana uchikwanisa kundiisira mari ndiisire. Ndakamuisira mari zvekuti akatoshamisika kuti munhu unongosangana neumwe munhu paFacebook wobva watomutumidzira
mari yakawanda kudaro. Ndikamuti mari pano izere, usatombowara zvako bhebi, idya kusvika moyo wamira. Saka tinotodanana zvekudaro, but nyaya ndiyoyo yekuti mazuva adarika awo ndakarota mama vangu vachinditi vatumwa kuti vange vachizondibvunza kuti konai mwanangu, ko ucharamba uchingotambudza nekushandisa nekushungurudza vana vevamwe vanhu kusvika rinhiko? Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Ndorovera here moyo kudombo, ndomutora ndomuita mukadzi wangu. Ndanga ndisina hangu kuudzwa kuti usazoroora, asi ndikangoona kuti kana ndikaramba ndiri bachura hangu zvinenge zviri nyore, because apo pandinotora musikana wandinenge ndichida kushandisa pamhiko dzangu, process yacho yakati rebei. Ndinomutora ndinoswera ndiinaye mumba mangu kubva makuseni kuzonosvika zuva richizonovira. Kana zuva ravira, ndine rimwe jira iro randinotora ndoriwaridza pambedha, ndomutora zvino ndobva ndachizonorara naye. Asi ndichinorara naye, pandinorara naye ndinomuudza kuti ange achiita sekunge anotamba nesikarudzi yangu nemakumbo ake kusvika ndichizonopedza. Kana ndapedza ndobva ndaenda ndichiti ndiri kunogeza, asi mubath munenge matonyuka imwe hari inonyuka mutabhu. Ndobva ndachizovhurira mvura ndozadza hari iyoyo nemvura, ndobva ndasuka sikarudzi yangu ndogeza zvangu. Kana ndapedza kuita saizvozvo, tinokwanisa hedu kuzorara hedu usiku hwose, but ndinenge ndatomushandisa for mhiko dzangu. Saka ndichiuya panapa ndikungodawo advice kubva kwamuri. Ndodiko, ndomutora here kana kuti kwete? Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndinotanga ndarara nemakumbo ake patinenge tichita bonde, anoshandisa tsoka dzake kuzonosvika ndichizonopedza. Zvakangooma hazvo veduwe. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndini hangu ndauya neconfession yangu, muchanditi Mercy. I am a retired nurse. Ndikurarama ndiri kunoku kunonzi kuLeeds kuEngland, but ndisati ndauya kunoku ndainge ndimbori teacher. Kuti ndige ndichikuudzai, hazviite kuti ndige ndichikuudzai kuti ndainge ndiri teacher pachikoro chipi, but it was a boarding school. Aiwa, chikoro ichocho chainge chiri chikoro chekuti kwaingoenda vanhu vane mari dzavo. From there on ndakazoita hangu nurse, ndauya hangu kuno kumhiri kwemakungwa. Ndakura ini mwanangu, ndichitaura newe kudai ndinotogara hangu pahome. I arrived at that school mainge muri muna January gore ra 1987. I was fresh from teacher training college muHarare. Ndo pandakabva ndachizoenda pachikoro ichocho setemporary teacher, but headmaster vepo vakazoti vainge vandifarira. Ndainge ndiine 24 pandakatanga kushandapo pachikoro ipapo. Saka headmaster vepachikoro apa ivo vainge vari musatanist. Ndikangoti it happened 2 weeks after term had begun, pandainge ndava permanent teacher ndisisiri temporary. Musi wacho iwoyo pazvakaitika mukoma, I stayed late muclassroom mangu kuita sekunge painge paine munhu wandainge ndakamirira. All of a sudden ndo pandakabva ndachizoona headmaster vakangopinda muclassroom mangu vakati, Mercy, ko uchiri pano? I need your help. I followed him silently. Tikabva tachizoenda kuchapel. Tasvikako kuya ndipo apo pavakabva vachizondipa macandle 3 vakanditi ndinge ndichienda ndichinomanyika mumvura, ndinge ndichizogeza ndakamanyika mumvura. Handizivi kuti pane zvavainge vagara vatondiita here, because ndakangogamuchira macandles aya ari 3 ainge ari ewhite. Ndikatoenda ndikanozadza mvura mudish kwava kutotanga kutogeza. Ndakati ndichigeza mukoma, ndakaona njuzu mudish. Njuzu iyi ikabuda mumudish ikapinda mandiri. Chandichiri kurangarira the first night apo pavakazoya vakanditora tichizoenda mune imwe classroom mainge muine vasikana vaviri vainge vari maform 5
vainge vasina chavainge vakapfeka. Vasikana ava vaitoita sekunge naivowo vainge vatori confused. Vasikana ava mukoma vakabva vachizonzi vange vachirara pafloor. Headmaster ava vakatora banga rimwe rainge riri mune chimwe chehandbag rainge rakazara ropa. Vakandipa banga iroro vakanditi ndinge ndichienda ndichinopfugama panext neumwe musikana. Musikana uyu mukoma ainge akatovhura makumbo ake. Vakanditi chimucheka apa. Ndakamucheka zvishoma pasikarudzi yake pakatanga kubuda ropa rakawanda. Ndakatovhunduka mukoma, but still I obeyed. Pavakanditi ndinge ndichicheka zvekare umwe musikana, vakazotora imwe yainge yakaita mbiya vakaenda vakatanga kuchingedzera ropa rainge richibuda pasikarudzi dzavo vasikana vaya. Ini ndainge ndakangomira zvino ndichingobvunda. Yuzu iya yaita ichimbobuda mandiri yodzoka zvekare, saka ndopandaikwanisa kuona kuti chii chiri kuitika. Vakazopfugama vakatanga kuyamwa vasikana vaya sikarudzi dzavo kusvika ropa rava kusabuda. Mukoma ndakatarisisa ndikaona kuti paya pandainge ndavacheka vasikana ava pakabuda ropa rakawanda chaizvo, pakangosara kamaki kuita sekunge munhu ainge angozvipara. Vapedza kudaro vakabva vanditi iwewe chienda, ndichasara navo. Saka handizivi kuti vasikana ava vavakazosara navo vakazosara vachirara navo here kana kuti kwete. Mukoma makati muri mugore ra1992 pane vamwe avo vandichati Sisi Agnes vainge vachishanda zvekare pachikoro ichocho. Vakazotanga kurwara nepfungwa. Kubva zvavakatanga kurwara nepfungwa havana kana kuzomboita nguva yakareba vakabva vazofa. Ndakaendako kumba kwavo ipapo pazvainge zvichinzi vari kurwara nepfungwa. Pane zvose zvavainge vachitaura amai vavo vaitoramba vachiti hakuna zvakadaro mani. Vaitofungidzira kuti zvose izvo zvavainge vachitaura zvainge zvisina kumbogara zvakaitika. Iniwo ndakabva ndangonyarara ndichitya kuti kana Sisi Agnes ndikatovaudza kuti ichokwadi kana neniwo sei vakatondiitisa marituals iwawo, because ivo vaitoti taipota tichirara tose isu, zvimwe zvovakomana zvakatitarisa. Kana tapedza kurara tose, ivo vaibva vachizotora reza vondipa reza vonditi mucheke kumabhora kwese uku, vobva vachizotanga kunwa ropa racho iroro. Vachitotaura Sisi Agnes vaya, ndikatoona kuti ndo zvandainge ndakanzi ndinge ndichiita navo headmaster, but ndakazviita pasikarudzi dzevasikana. Mukoma ndakazobva hangu muZimbabwe ndikauya kuno kumhiri kwemakungwa. Ndikangoti ndo chikonzero chakazoita kuti ndinge ndichizoda kubuda muZimbabwe. Ndakauya kuno ndikaroorwa nemurungu, but handina kukwanisawo kuita vana. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Vanoti ivo vanotoshandisa wheelchair. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndakazongoita disability ndauya kuno kumhiri kwemakungwa, asi hanzi ndakatomboshanda kwenguva refu vakazoita havo disability. Hanzi ndinogara ndichingoteerera maconfessions enyu, asi ndiri kuno kuhome ndokwandigere. Ngatitaureini zvayo nyaya iyi mucomment section. Naimi zvakangooma hazvo vedu we. Hei, vana ava vaivaita sei headmaster ivavo? Ko vainge vasingazorari navo here vana vacho ivavo? Pakaipa. Asi ngatitaurei navo mucomment section.